Madoka chero wana Mhanduwe hedzino nhau dzomanhoko muzuva ro12 mumwedzi waChikumi. Bhangi ronyika raenderera mberi nokuisa mitemo mukuedza kuisa chimiso panhanzva yakagarirwa neupfumi hwenyika. Wakati ivo vanhu vanenge vaisiwa mari yokunze kwenyika muhomwe dzavo dzomumabhangi, mari yacho vachabvumirwa ba kugoitora kubva mumabhangi mo. Wazhinji tiri kuona wachichemedziwa nonyaya iyi. Wamunangagwa nyasi waparura mabhazi pachikoro chofundo yepamusoro pachinhoi. Mabhazi yokwai achagoseenzesewa noZupuko uye anenge achiseenzesewa kutekaidza nzvimbo dzinobata zvikoro zvofundo yepamusoro zvakatenderera nenyika. Tati taziva ba kuti vachagozviita sei nokuti mabhazi mashoma. Mukumwe kusimbirira mhopo iri kumusana kwehurumende, kurukota rozvokuitika munyika rati nhau dzokuroorana kutsika nemagariro edu dzichiribe basa kana vanhu vairi vachida kuchata. Zvatokanutsawo vanhu kuti sei vari kureketa kuti sokuti zvitsva, asi izvo zvagara zvichiitika mumatare nokuti vanhu vagara vanongochata mumatare zviribei nekuti vakaroorana patsika nemagariro chere kana kwete. Wana sayamani vanotungamira nyika vari kuti vari kuzvikona ba zvokuendesera vanhu zvokudya kunzvimbo yonkai nedzimwe dzakatenderedza nokuti nzira dzekuendako dzakanyangaritsa. Unotosaya kuti vari kuvhundukei nokuti varibe kumbobvira vanhadzira nziradzo kubva pawatanga kutonga nyikapo. Kanzuru yeguta remarondera yave kufunga zvokubhadhara vamwe mabasa wavo waita makore anosvika kana 10 waribe kubhadharwa mari dzomuhoro kuti wabhadharwe nenzvimbo dzokuwakira dzimba kana mabhizimusi. Izvi zvati zvazikanwa ba uye zvati zvapasisiwa ba dzingori pfungwa dziri kutenderera. Mutungamiri wotsapi wemishonga yenyika ari kunzi akasungiwa pabodzipo nomunyori mubazi rozvomari munyika. Wari kunzi wakasungiwa nyaya yokubiwa kwemari dzakanangana nodzihwa mupengo kuchiseenzesiwa makambani anoti jaji nodrugs zvatakakunyepai mazuva apfuura ya. Wabasa wezveutano waridzauriko nyika wakapuwa mabhasikoro 300 nomasangano anoti Ro Amalima pabodzipo rakabatana noreWorld Bicycle Relief. Ari kuringirwa mabhasikiro kuti agorerutsa basa rokutekaira nokuti kutekairako nzvimbodzo dzakatambanuka. Mutungamiri wenyika arerutsa zvimwe zviga zvaakamboisa pamupfigwa. Mumureketo wache wanyasi ati iye vanozviseenzera wave kuzobvumirwa kutengesa pokare, asi vanofanira kutanda wanyoresa. Kunyoresako kuzikanwa ba kuti zvichange zvakadii. Makereke abvumirwa pokare kushanda achishandisa vanhu vashoma vanosvika 50 bedzi panguva nenguva. Paribe zvimwe zvizhinji zvatanyepiwa, asi kuti zvazobuda tinokunyepai. Tochiringa dzopasi rese. Kambani yechivhitivhiti chinobhadharwa yoDSTV yakazoita nhimbe nomakambani wemabhaisikopo padandemutande anoti Netflix pabodzipo neAmazon Prime. Wari kuti wachagotandisa kutepfenyura mafirimu nomabhaisikopo wamakambaniwo kuitira kuti warambe wachidiwa nevanhu. Zviri kureva kuti vanhu vanenge vachibhadhara mari kuDSTV vachange vachikwanisa kuwana kunyange nezvinobva paNetflix nepaAmazon Prime pabodzipo. Aiwe mutungamiri wenyika yeSudan Omar al-Bashir aiwe nevanhu vaimupa mari inosvika mamirioni 20 ekuAmerika pamwedzi wega wega. Izvi zvakafumuhwa novari kuongorora zveuori munyika machemo. Waimupa mariyo wati wazikanwa ba kuti mbani. Asi chatotishamisa kuti hutsinye hwai hunoitiwa nevarumewa kuti kuba kwokumora achimorera vanhu vese ndiko kuba kukambura vamwe vachida kusewa. Tiri ipapo togumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe wonhau.